chakaitika. Kuda wakaona zvakawanda saka maziso ava kuripota kurwadza. Hadizivi kuti kuonesa reka. Imi baba imi ndiani wakareva nhema akati wakaona mazvisu zvakawanda maziso anorwadza? Akutongofungidzira hedu sokuti hatizivi mwana chiremba ndimungatoziva. Apa zvandiri kuona pano ka so toda kutoti mundojoina line iro. Unoona muona vari kokoko vanoda kuenda vese kwachiremba. Kwatambobva uko. Zvekuti kwatambobva anokuudzai ndiani izvi zvokuti mambobva uko? Ndokwanandagara zvivabhenji. Baba imi mamundiudziri oda yemuno muchipatara mashuwa iri basa tagara naro zvisingamboiti makore makore. Munogona kungodzokera futi sure futi ndinokujambisai kudzokera kunamba 6 hamupapinda hamuna kurongeka. Mwanangu kwatinobva kure. Kure kwi kwazi nhata kwagutuku. Saka zvebasa rei saka tati tikakurumidzirwawo tiinde kumba. Saka havadi kukurumidzirwa veshe munoona havadi kukurumidzirwa. Kama tigare papi tiinde papi. Dzokerai kumuraini matoshetuka vamwe vanhu ipapapa. Dzokerai kumuraini ava ndovasiya muno. ndai munovasiya mavadzosera pamamuri. Vanofamba vanofamba voga kuinda muchipatara. Hakuna munhu unombopindira munhu. Ndiri pano kana tatopindirwa kare. mupindirwi vanongopindirwa sei ndakagara pano. Chiremba ndirai muriko maski hatisati tombodii maski. Saka mabva musina maski kuuya zopinda muno. Pandarya sadzapo ndofunga ndopayasara. Muchichaura nini kuti kudii? Hamuryi here? Murwere wangu. Saka murwere unyaita sei? Vaoni saka ndachiti ndada. Saka vese vakagara apa nevakagara uko havaoni. Vanoona. Ndizoziva vangu vamwe ini ndachiti ndikabatsirwa. Imobatsirwa vasingabatsirwi. Handatofunga kuti vabatsirwa sezvo vauya. Dzokerai mulaini. Uyai. Nekuti munhu akada kundiita janyangu ndozvigonawo izvozvo. Hazvizi kuti munhu unotofunga kuti iye ndiwo unoziva ini handizivi basa rangu. Manzi kudi isai kati toni dambudzo nderei? Ndaperekedza vanorwara. Muri muperekedzi? Kwe vagoni kuuya vega? Vanogona sei siri muno tovaperekedza? Vamuchivaperekedza kubva navo kwandagona. Maika kana moda kundiudzira basa rangu handidi kureverai totokutana. Nekuti ukada kuita bvanyangu ka ndinogona kuisai futi sure kwamapa. Wokona kuona chiremba wacho mashuwa ka unogona ndevave mamugwari. Isi vaperekedza hativadi muno mukati munototikanganisira basa redu. Zvavaoni vanodhumira. Zvekuti havaoni hazvina kana basa. Isu tinovaperekedza vachipinda pesa apa. Vari padivi pavo vanovasunda vachida mberi. Aiwa hamuryi here denda rakauya kudai? Hamuriryi vanhu vose dzinza rose kuuya kuzara muchipatara. Makaitwa sei? Hanzi kudi taura imi muri papa patiwe. Touya vhiki yapereyo saka nokushayiwa wangu ndazouya nhasi. Kwidzai maski ngaisvike mumaziso. Ndasvika nhasi ndodzowa kuti inini hatina kunge asi ndakatouya kuswera zuro ndichitouya paipai. Chii chiri kunetsa? Maziso. Isai kadi patebho. Here kuno. Mauya naniko? Mauya nani? Mati mubudisa pahe. Vauya nasekuru ava ngavauye toni. Vauya nasekuru ava vanonzi Peter ngavauye. Kuti hatisi kuwanana pano. Ndauya. Kwenyu kuri kusarya here kutyasika denda ratinaro mazuva ano here. Hamuryi? Noritya. Saka Pandarya sadza uko. kwidzirai maski yasekuru. Chii chanetsa? Avawo maziso. Chii chakaitika? Kuda wakaona zvakawanda saka maziso ava kuripota kurwadza.
Hadizi kuti kuonesa reka kuti imi baba imi mundiani wakareva nhema akati imi wakaona mazvu zvakawanda masi anogwadza akutongofungidzira hedu sokuti hatizivi mwana chiremba ndimungatoziva. apa zvandiri kuona pano ka so toda kutoti mundojoina line iro unoona muona vari kokoko vanoda kuenda vese kwachiremba Kwatambobva uko. zvekuti kwatambobva anokuudzai ndiani izvi zvokuti mambobva uko Ndokwanandagara zvivabhenji. baba imi mamundiudziri oda yemuno muchipatara mazviwa iri basa tagara naro zvisingamboiti makore makore munogona kungodzokera futi sure futi ndinokujambisai kudzokera kunamba 6 hamupapinda hamuna kurongeka Mwanangu kwatinobva kure. kure kwei Kwazinata kwagutuku. saka zvebasa rei Saka tati tikakurumidzirwawo tiinde kumba. saka havadi kukurumidzirwa veshe munoona havadi kukurumidzirwa Kama tigare papi tiinde papi. dzokerai kumuraini matosvetuka vamwe vanhu ipapapa dzokerai kumuraini Ava ndovasiya muno. ndai munovasiya mavadzosera pamamuri Oh. vanofamba voga kuinda muchipatara hakuna munhu unombopindira munhu ndiri pano kana tatopindirwa kare. mupindirwi ndovarongopindirwa sei ndakagara pano Ungati ndesekuru. Ndatorapwa here. matorapwa izvozvi kutopinda kwadhokta kutopedzisa Watoenda kuna dokta. Dokta wacho ndoupi? munomuona chindai ndai mukai vai pano muchinda ikoko ini vanhu vanoda kundizivira basa rangu ini handizvidini handitombodi nekuti hasizvenharo izvi hazisi zvenharo mukada kuti tinoanati hantinzwarwo nesuwo hatinzwarwo zvakare indai kumuraini hakuna kunova kuti anzi ngavadzokere kumuraini vose vanhu vari apaka havaoni garai ipapo garaitioni imi matikitiko imi Tatimadichindira. vari bende vavavo magopindirwa zvaita se Mama tichitibude panze. Nichiti 30 minutes kana avo vanga vari pa 30 minutes woka imi moto ndiudziya Zakari sure kwedu zvako. mai Hani matitibude panze. mune uzivi imi uyai mupinde kwadhokta imi muchagara ipapo garaipo Saka todi. garaipo imi ingayese ini ndinomunoti munonetsa munogarapo muchapagarapo muka kukuratidza kunetsa kwangu motouya kumabasa edu muchitotiudzire dai kwadhokta kwaikoko nyamuriyo Uyu basa racho unorida. Asi wakanga asiwa pano. Unonetsa. Uyu mutsau. Pano mwana pano waishanda nawo zvakanaka. Uyu unonetsa unorida wakaripinda wachirida basa iro. Asi ucharoiwa. Aha, Ucharoiwa. tasa masanitize zvaanoita. Vanongoba here.